Ana sisi vangu futi ndizvozvo. Sisi vangu vakatanga kurota vachiona nyoka ichipinda mumba. Vachingo ndikurota nyoka ndikurara nenyoka. Tisingazive kuti chii. Right, we are reporting live tiri kuno kuchecheche apo pamusha paitika zvishamiso eh, zvinoshamisa pazobuda 16 meters the python kana kuti shato mudanga. Chiregai ndisakuwanzirai mashoko, regai tinzwe mashoko kubva kuna amai kana kuti mwana musikana mukuru vepamusha apa watatanga kutaura naye. Chiitiko chinoshamisa chisati chaitika. Matambudziko atakasangana nawo taiti tikapinda mudzimba dzimba dzaiparara. Hanzvadzi yedu yaiti ikaroorawo mukadzi aingoenda. Alright. Ininiwo wacho ndaiti ndikada kuti ndisangana nemurume ndaigona kungoenda kunguva zvekuti murume aibva angosviba moyo obva atondisiya. Ana sisi vangu futi ndizvozvo. Sisi vangu vakatanga kurota vachiona nyoka ichipinda mumba. Vachingo ndikurota nyoka ndikurara nenyoka. Tisingazive kuti chii. Saka isusu sekugara kwataiita nababa vedu atanga tinavo taingoti baba vedu ndovakaromba ndovari kutishinhira. Nekuti taiti tikati baba ngatifambei pamwe baba pamwe pacho baba vairamba vaitsika tsika. Alright. Kudzimara baba vazobvuma tagara navo pasi sefamily tati honai baba muda kuti tisvike rinhi tisina dzimba tichingoti tikapinda mudzimba tiri kurambwa. Hanzvadzi dzikada kuroora dziri kungorambwawo, vakadzi vari kungoendawo. Vakada kuti vaende kumabasa, basa rinongopera zvisina tsaruko anongosvika kubasa otongonzi basa hapasisina. Saka baba vakazobvuma tikazofamba tikazoendawo kuHarare. Taenda kuHarare tikaona sekuru. Taona sekuru ndobva vatiti kumusha kwenyu kunoda kuti kutsikwe nekuti pamusha penyu ndo pane zvinhu zviripo ipapo. Alright. Ndo zvinoda kuti zvitange zvabviswa. Mumashure macho taiti tikambofamba tichienda kupi nekupi taingonzi pamusha penyu ndo pane zviripo, asi kuti tiwane aitibatsira panga pasina. Asi patakazoendawo kuna sekuru ava, sekuru vakazobvuma vakati pamusha penyu ndoda kuti ndipatsike. Saka nhasi tauya nasekuru pano pamusha kuti vachitibatsira. Chengawo aenda kupi mpwere? Evo bata tsvimbo yakare yanobanga iwe yanobanga washumba mutambo watanga yanobanga iwe siya mucheka pakare tipere kuchekesa iwe waperewa waita chirongwa chanekwe yangu yaende namudonzo wangu wakare wachanga ewo tsvimbo yangu yaendepi pakata yakareyo pakata yakareyo ewo mushe wakareyo vashumba kuenderai pedyo tambo wenyu banga riye riripi Enda unotsvagwa ku i i banga i. Ewo. Ewo. Ewo, twendera pedyo. Riri kuno siyaiwo. Paita chirombo. Paita chirombo iyo. Washumba. Riri mumusha mako. Riri mumusha mako shumba. Ona chirombo chakare. Simba riri randakugachidza. Simba randakugachidza rakarero. Ewo. Ewo. Chengawo. Ewo. Chengawo. Chengawo. Wachiona chirombo. Wachumba. Wachumba. Chirombo chakare. Ewo. Iro rabuda rabuda iro rabuda iro chirombo chakare ichi chapedza mhuri mhuri dzose. Nei mwanangu kuita rombe kudai kuita rombe kudai Bambo wako iwe bambo wako ndiye akaita reseri ndigire sagi chirombo chi ndiri ndirongete nditsvagire sagi mutambo wakarewo ndichapeta tapa mkowa ndichapeta tapa mkowa mutambo wakarewo raita gukutu ewo Iro basa iri. Ange ndichikureketerai. Iro washumba. Ndauya ndine randakateka randakabata pano. Iro rakaitwa nabambo wenyu wapwerewa wese. Paribe anowana musha pakarepa. Paribe anowana musha pakarepa. Ewo toenda mumukowa. Ndonokureketerai rese vanogeza wogeza. Vanoshamba woshamba. Ewo. Ewo. Ndatambura ini. Makore mangani ndichingopinda dzimba ngani dzandapinda ndichingorambwa ini. Ini ndaitoirota nyoka iyi. Kubva ndichiri mudiki kuma. Ndoya mairota kapa mwana wangu uchiti baba hona ngatifambei ka izvi unoziona izvi.